kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHatari 263 pano paichange nichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara utena on the notification bell, uyezve malikes enyu akatikoshera zvikuru zvinobatsira kuti video rino ringe richifamba kuhamanisha Mwari, kuitira kuti vanenge vasati vaona this video vanova vachibatsirikanawo nekuona. Ndatisvikei 100,000 subscribers before the year end. Masubscribers asara asvike 1000 kuti tipinde mu 100,000. Tatosvika, tasai kwatakabva tutasa kwatiri kuenda. Inisa Hatari handiregereri kuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Malikes enyu akanyanya kukosha zvikuru. So nhasi ndine video randava nezvaro muzuva ranhasi. Video iri ndere munhu akarwawo hondo, ndotori gamba. Munhu uyu akarwa hondo achirwira nyika yedu yeZimbabwe. So zvaakarwa hondo munhu uyuyu ari kushaya pekugara ari kuSouth Africa ikoko. First video rakatanga kubuda kuti vakamuona vanowitnessa nyaya iyi, vanogara vachimuona kuSouth Africa, vari kutaura vachiti munhu uyu anotoshaya pekugara, even chekupfeka anoshaya. According nevideo randava nezvaro muzuva ranhasi, ende chokwadi changa chiripo chekutoti anoshaya pekugara, asi iye ada kuprova vanhu wrong, achitaura kuti aiwa inini chikafu ndotovigirwa delivery, ende zvinhu zvachona zvanga zviri staged, zvanga zvakarongwa zvinhu zvacho. Rakatoita kunge skiti raanga agadzira, but takatarisa zvaanga akapfeka munhu iyeye zvikuratidza kuti ari kushaya pekugara. Even kamutauriro kaanga achiita, munhu ane nhamo anoonekwa, hazvibvunzwe, hazvidi kuenderwa kun'anga. So da kuisirai video iroro, wapedza kuona video iroro tazva unofunga mucomment section pamusoro pevideo iroro. Vamwe ndo vari kuzoti ngaadzoke muZimbabwe atengerwewo something, sezvo ari munhu akarwa hondo, ndaasada kuita pride dzisina basa, ndaazvininipise adzoke munyika yeZimbabwe aitirwewo something. Munhu akarwa hondo igamba iri, ndaridzoke muZimbabwe riitirwe something. Vamwe ndo vari kubuda vachiti aiwa akatoya muZimbabwe antowana something chete. Ndomutauro kuti vamwe vanhuwo kuti aiwa mujaya uyu anofanira kudzoka muZimbabwe aitirwe something. Iye ari kuti handisi kutambura, chikafu ndinopiwa delivery, chese chandada ndinoitirwa. Asi vari kumuona kuma comment section ati ndichiverenga vanga vachitoti tomuziva munhu uyuyu akatombogara pakadai, but tisingapedze nguva ndakusiye muchiona video rake utauro zvaunofungawo mucomment section kuti wakaritarisa unojajawo sei pavideo iri. Much love. Hi, I just want to dispel a few rumors about this. First of all, I want to say thank you to everyone who's shown support for me, everyone who's offered me a house to live in, someone who has offered me their spare room. I really appreciate that. I just wanted to dispel all of those concerns about me being homeless. I'm not homeless, not at all. I'm living in a beautiful place in Durban, lots of sunshine. As you can see, I've got my sunshiny hat. Washing clothes, which is good. It's physical work. This is, it is good for building up muscle tone and stuff. I'm happy. I'm fine. I'm good. I'm very happy. In fact, we actually have delivery service here, where they actually deliver quality food and the like. I'll have that one, please. We have free delivery service, food and alcohol. Sorry. I'm fine. I just want everybody to know that I'm fine. I'm happy. I am living under a roof. I am not homeless. I'm enjoying the sun during the day. I'm enjoying the stars at night. So everything is fine. I'm happy. Everything is sweet and curry. Thank you for your support. You will hear from me again further about this whole issue, homeless issue, blah, blah, blah. Thank you very much.